Vanhu takasumudza vanhu vakafara zvokuti then takazoona after 3 days taunzi chiuya imwe ndichitende nemi kubasa ndiwo mapindiro takaita kukiyama. Then kukiyama kwa takangoshanda I think 9 months kana ndisingakanganisi kana ndichiri pamuromo but 9 months. Then band rakavhara ita zvarakaita kuti band varangopara rokiyama boys. Machallenges acho takasvikawo hapana chataiziva tatitofana, asi zvimwe zvacho zvinorwadza because taitine shungu yekuda kushanda kukiyama boys. Zvadaro tabva kukiyama boys kuya tagara mukoma Alekiwo vagara vakati toitawo sei mana. Saka ini naJabulani tiri vanhu vokuti tanga tichifarira mukoma Aleki zvisingaiti. Saka taienda kumba kwavo mushure menge tichanda kukiyama taienda kumba kwavo tichigara kumba kwavo sometime tichienda kubasa totanga tafurana kumba kwavo tichionana nemukoma Aleki. Saka zvinova zvinhu zvokuti kuparira kwakaita bhendi rekiyama kuya tanga tangojaira kuenda kumba kwamukoma Aleki semunhu nemwoyo wavo wavainawo ivo. Zvinova zvinhu zvakangoti patino uku hakuna chinotikonesa kuti tirambe tichiendako. Then taramba tichiendako mukoma vakangobva vangoti no vanini naona izvi zvikuitika zvine ndakuitawo se ndikafunga ndimboitawo zvakadai izvi because kugara hakuzonakidzi. So pandakaona kuti mukoma Aleki vakuita kutangawo bhendi ravo takabva tangotono negativa tangonamira ipapo tifambe nawo mukoma Aleki kusvika pari zvino tikushanda nawo izvozvo.